baby tasvika. Ya kwatozochena tiriko. Roketa chi. Tosvika. Momzi ndio wangu. Achinja kawaza kuchenera uri mba. Utakakuona nemti ma Evans. Kwachena ko. Ini momzi ndo wazi. Momzi. Na basi. Okay na shit. Hayi wena ngatobatwa na problem na zvini. Tsangire papo. Okay na shit. Momzi ndio yangu. Ukwenda kuti chai. Ndatukwenda. Marazi. Urubva kuti chai. Amea njafara we. Kufara kuita sei? Kufara chi? Mchana. Naye mama ini ndimani kwenu? What's breadwinner? Mukudai pano. Chala une shuwa iwo kuti ungaende uko kuoza Friday. Shuwa kuenda kuoza Friday kundigira zvakadai pana. Kwemnyendi. Chale. Amai Rudo vakaziva nyaya ikai. Pana apa bude chakanaka uri kuzvinzwa. Uri kundinzwa? Ini Amai Rudo chishunza. Moms. Zvamai Rudo nani? Daudza nani? Tom. Ush. Bozvo kuti. Kurumidza yekubuda mugedhi mangu. Kana maita mafara enyu ikokoko chiforimbo chanyu chamuri kuita ikoko itirai ikokoko mazvinzwaka pana pasvikwe amai ndiri kutakuudza dzokera nemunhu wako anondivhiringidzira Mai Rudo panapa. Amai Rudo ndikamuchacha anopenga unomuziva iwewe. Ipapa muri kutsvaira Amai Rudo choro ndavatuma kunotenga kireti yemazaya akauya muri chiri panapa upozi nikuita kumidza amai panopamba baba mazvinzi imama imi budai avabude budai mirai munzwe panoka mama iri ndiri Facebook nini tererai amaise muchida kuvhiringidza ndakuigirai munhu wekuti iwa ndiendirwa munhu wakubhawa budai mama imi budai let's go get away sindamba semuchindinyazi sindambamo mirai munzwe tererai ndatipinda mba Amai Rudo akazviziva izvi panotsvademo mupinyi ukasara pano imi muri kutsvaira Amai Rudo wacho ari andakutonda atuma kireti yemazai kutsvaira kwese uku muchituma mazai iwewo kana waita zviforimbo zvako kumabhawako usauye nepfambi panapa wazvinzwa handidi pfambi pano uri kuzvinzwa chai maenda wani ndaenda ndichiuya nevarume pano zvandaenda kubhawa ndaiuya nevarume pano pinda mbomo handidi kuona pfambi panapa iwe get away pagedhi pangu get away nonsense Chale is my father to be Amai Rudo havadi zvakadaro Chale hatuzogere kuchapeo iwe get away mani tinozwa DJ ndiri bido pindamba Chale hatidzokera kuchapeo ngatidzokera kuchapeo kana vachiramba zvazibheda tinoona madj akati bido man selector DJ pull my song Chale let's go Ndimani ndiri kuda Chale nini zvinoitawo here kana ndimiwo mazi zvinoitawo ndana Chale tachibva kuchapeo taedzerwa tiri kuchapeo momza vakundidzika muri ani kwemimi tonzi breadwinner ukupi breadwinner waChale imama imi muri kundiudza kuti ndimarara usiku mune murume wangu here hari kuti chikwe
inzwai mago. Mago. Dzokai apa ndati muri kuti chii amai? Yesu. Marara kupi na bashani? Tatiri kuchapeo. Alright. Ko mamomza wanda. Mama, remone shura ripana. Ndima kutendera shura ire ripana. Ndapenga inini mwanangu. Achiri pano mukadzi uyu. Mukadzi uyu ati, iwe. Kada undivhiringidzira musha wangu wazunzwa. Kada undivhiringidzira musha wangu wazunzwa. Mati ndibude munhingi menyu. Iwe pinda muchikocho mako uendewo. Zvindinyarai. Get away, ibhekane zvenyima mami. Inini ndakatobarwa zvakuti anogona kuenda manje. Challenge yawo yachidriver pana. Mukundishipe. Iwe pinda mota uende uri kuzvinzwa. Kutamba munobva panapa ndakutokuendesa kufiriji chaiko. Muri kunzwa? Kana musina kujoina polisi kamusaite mashura panapa. Yes. Kana makuda zvokurarama mufiriji izvozvi. Bvai panapa. Yes, Maruba. Ndo miedzo manje. Tandishumira zvakanaka kuchapeo. Andizvi. Imimi makutiswa miedzo. Chii. Yes. Mama. Tata here zvangu zvi. Tata ena. Beta here zvangu zvi. Wait. Tata ena. And this is very noisy. Get away in our compound right now. Yes. Get away. Yes. Uri kundinzwa here? Yes. Okay. Yes. Sorry. Ndopedzera. Get away. Nyaya yako ichakura ndikutaurira. Amai Ruda. Ndopedzera. Amai Ruda.